Kaziwai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamizai kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor. Pachirongwa patiri kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge inopindurwawo zvakare neBhaibheri. Makasununguka kutumira mibvunzo yenyu either paWhatsApp number dzinoti 0772918335 kana kuti kana muri kuona paFacebook page munogona kudropa question yenyu pacomment section. Even paYouTube, vari kuona paYouTube, you can drop your question pacomment section, or if you want, you can still send your question directly to the crew behind the scenes, Mandara Media team. Vanotitumira mibvunzo iyoyo tobatsirana. Mubvunzo watira kupindura nhasi uri kuti iwo, konhai pastor, pana Revelation 3 verse 14 zvinoreva here kuti Jesu idangwe rezvisikwa zvaMwari? Okay, regai tiverenge Revelation 3 verse 14. "And to the angel of the church of the Laodiceans write, These things says the Amen, the faithful and true witness, the beginning of the creation of God." Okay, saka mukaverenga muShona inoti dangwe rezvisikwa zvaMwari. Saka tikatonzwa kuti dangwe, tinotofunga kuti ndiye azvarwa pekutanga, vamwe votevera. Saka zvoita sekunge Jesu akabarwa, zvimwe zvese zvikazotevera. Ndofunga ndokwabva mubvunzo iwoyo, but Chirungu chinenge chiri padhuze nethe original language. Vakanga vachiteerera mashure, takataura zviga zvekududzira nazvo Bhaibheri, and I remember very well the last point yatakataura pathe principles dzacho yaiti iyo you must also consider anonzi malexicons, madefinition, madictionary definitions of certain particular words. Bhaibheri rakanyorwa nechiGreek kuNew Testament, rikanyorwa nechiHebheru and Aramaic in the New Old Testament. Saka haugoni kuignora mitauro iyoyo kana wasvika pane mamwe maverses ari challenging, because edu atinawo matranslations, ende munoziziva kuti pese panoitwa translation hapasi perfect. Tinogona kupererwa nemazwi kuti totsanangura sei zvimwe zvinhu. Saka tinodzokera kuoriginal language, todzidza kubva ikoko. Saka izwi riri kunetsa apa nderiri kuti beginning, ndo rakonzeresa mubvunzo uyu. Mukadzokera kuchiGreek kwacho ndi arche. Arche, arche inoreva kuti begin, kureva kuti tanga. Inoreva kuti beginning, inoreva kuti kutanga. Inorevawo zvakare kuti ruler, kureva kuti mutongi. Inorevawo zvakare kuti authority, kureva kuti ane simba kana kuti simba. Saka Jesu kana achinzi he is the beginning, he is the ruler, he is the authority, kureva kuti Bhaibheri riri kungoti Jesu Kristu pazvisikwa zvese zvaMwari, iye ndiye mukuru pamusoro pazvo, ndiye mambo wazvo, ndiye musoro wazvo. Okay, arche inoreva zvakare head, chief, ruler. Saka Jesu haasi kunzi akasikwa kana kuti ndiye akabarwa pekutanga, but ari kutonzi ndiye anotonga zvisikwa zvaMwari, ruler, arche. Munotsigira neJohn chapter 1, verse ya1, 2, 3 na4. Yoti iyo panapa, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made. In him was life, and the life was the light of men." Saka hatigoni kuti Jesu akasikwa kana kuti akabarwa. Iye ari kunzi hakuna chinhu chakasikwa chisina kusikwa naye. You see now? Saka as long as atongoti chinhu ichi chakasikwa, ndiJesu akachisika. Saka iye haagoni kunzi akatosikwawo. Iye ari kunzi ndiye aiva neupenyu hwaiva chiedza chevanhu, uye kuti akanga aripo pakutanga naMwari, akanga aina Mwari, akanga ari Mwari. So changoona kuti chativhiringa apa inzwi rekuti dangwe raiswa kuShona, but zvarinoreva kuchiGiriki zvinoreva anotonga, anotungamira, anoita kuti zvinhu zvivepo, anoita kuti zvinhu zvitange, ndiye anokonzera kana kuti akakonzeresa kuti zvinhu zvigotanga panyika panapa. Saka Shona yakatranslata ichiti dangwe, zvobva zvaticonfusa, because manzwisisiro atinoita dangwe ndiye munhu abarwa ari first born. Saka hazvizvo zvazviri kureva. Even ukadzokera kuchiGiriki chacho, zviri kureva anoita kuti zvinhu zvitange, anotungamira zvinhu, anotonga zvinhu, mutungami. Ndo zvazviri kureva pairi kuti arche, kana kuti the ruler, the one with authority, the one who begins, anoita kuti zvitange, anoita kuti zvivepo. Ndiye Jesu Kristu ari Mwari, ane upenyu, aivapo pakutanga, ari kuna Mwari, aina Mwari. Kudai tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.